wewe dare pamusoro mambo. Ini nyaya yangu yakamira sekudai. Ndakati ndanetsana nemurume wangu. Ndikabuda mumba. Mushure mwendabuda mumba ndakabuda nemari yaive mumba. Ndikakwanisa kutora mari iyoyo ndikatenga stand because nayo yatainetsana nayo inyaya yekutenga stand. Ndikatenga stand. Ndatenga stand mumangu akandisungisa. Akandikuida mari iyoyo. Ndikati pamari yandasara nayo yaive 3000 ndikabuda nayo. Ndikati mari yandasara nayo ndasara ne800. Akataura kuti ndipechi mari yasara ini. Ndikandatora mari yasara ndikamupa. Ndobva ndaenda kumaintenance vananoklema maintenance. Pasina kupera hapana kupera mazuva ndakanzwa kuti akugara nemukadzi mumba. Ini handina chipfeko chandikabuda nacho. Nhumbi dzangu, maplets angu, hembe dzangu zvisi zvakandakasiya zvakaita zvakadaro. Hapana chandikabuda nacho. Iye akatoshedzera tiri kuona kuti hapana chiri kubuda pamba papa, hakuna chiri kubuda kumba. Saka ndobva ndokukwira kwandakaita daro. Saka ini ndachikumbirawo daro kuti ini handina chipfeko chandikabuda nacho mumba. Ini ndanetsana nemwedzi mumwe chete munhu akutopinza mumba munhu kudhara. Apo mumba mune zvipfeko zvangu, mune hembe dzangu, maplets angu, nzwi yangu ichishandiswa nemukadzi. Saka ndela kuti mundipinduro hongu kana kuti ndiye anoda kutangana nozwa kwamuri sakapinda panyaya yekuzuzu. Ihungu here kana kwete zvataurwa namai. Kwete. Okay. No, shinzwa. Ndikufundisa kupa kuti mchitaura. Chitsaranura kuti ndiyeni mazire nyamina. Tichaipa musoro chiwere. Kuomberere. Pamwe musati maenderera mberi. Muri kuti zvamuda kupindura mai ava ndozvamanyora here? Apa ndinonyora zvese zvikuitika inini namai. Unozisaona sokunge pepa matapidzwa neavo. Aya ndanyora ndiyena chimwe. Ivenerora yacho kuti. Aya saka vese pasi. Kange vapindura zvokutaura namai avo zviri mumusoro menyu. Ndinonyora zvese pasi. Pekutanga. Chigarire zvakanaka. Vakakana kuita rega munofanira kuchenza mutemera. Hamuite zvamuri kuita izvozvizvi. Saka inini titaureta kuti tisana kurira inyaya yenyu kuti ava vataura zvavataura. Paupenyu hwangu ndakauya kuconzession baba vangu anozvita zvinhu zvakawanda. Ndikwaminda ndopandasangana mbuya wakatandana navo anga nemwana wake wakandamborova watagara tese. Tagara tese obva tanesana kumba obva buda pamba obva enda kwava ndikanza ndakushanda kusikani mwarari obva dzoka warari mai yangu ndinofunga mai yangu ondibereka obva dzoka ichibva warari amai yangu ati aswaenda warari here ndati hapana zandiona zvinenkozakwaneminda kweshuwa tata mwezi 1 obva tanoenda kuberuti which 2 ihanga kuti 3 5 sukira abereka mwana asiri wangu ambuya achiti 9 months inachiti 5 months obva taraika kuti neshuwa ndakahura nemwana unonzi takudzwa mafuta obva nandagerera obva dzoka kumba vatagara tagara kumba tagara vataita masavings mwana akaitimuchengeta wacho wakaita chiure naye ndakamuchengeta up to 9 izo akuti 3 ndini apa ndakamutora futa nemumwana futi wake ndini ndaichengeta zvese 22 years ndini ndaichengeta
ndachengeta kudaro mwana uyu chachiita masavings kumukwagoita rufu kwafa gogwavo chipedza vika gogwavo vava nena gogwavo kusida kuva une nyaya dzakawanda dzauinadzo dzakatadzi dzaukwadzonera asi pauwandu hwadzo tinoda kuti chimbotaura chimbomira titaura ngakuti utaure nyaya yauya nayo ndoenda kuti titange nayo iyo dzimwe dzichazobata zvinhu numbi inini andamukazuma imba ndevabereki vangu amai ndivandogara naye takatesena so mudziyo yake ndinayo ndedzematata ndakazibvisa ndaisa musitoro kupolisi makabhoti wacho atendezini rake rakashata panikwanza kushandisa so ndaisa musitoro imberi hombe so ndaisa musitoro kuti zvinhu zvematata ndikwanza kuzvishandisa nezvatindi racho so handikwanza kuzvishandisa ndaisa pasaidi ndaisa pasaidi vandamufonera but iye anofonera ichitu nde pandakabva panapa mambo wangu pamusoro nguva mukandibona pamwe andivafoneri ndichifoni ndero vakazonisa nyachiroropolisi iyo takubvunza kuti mulimbogara munesera augara kumba kwavo iyo paakatanga kugara kumba kwavo wakatora danho rikuwo wakazifarira ii vagara kumba kwavo kupolisi akandiramba akati handichada nezimurungu ada kugara umbe yangu zvakafarana kusaimari yakatora ndekuda kuti kumba kwangu nofana ndikupi mari mapurisa avarambanisira ikaza munhu mudara iwo ndokutaurira kare kuti zvinhu mapurisa akatira mapurisa avarambanisira asi basa ravo saka ngatisapinzei vamwe vanhu vasinei nenyaya yemupameni mapurisa vaisi kuti iwe pindura nyaya yavo zvanzi anepepa iyi iwewe unoshandisa midziyo yamai avo saka kudzire dare kuti uishandisei hausi kuishandisei pamusoro ibaba munina ukabvunzwa uchipindura zvaunenge wabvunzwa ndokuti dare riri rifana ukaramba uchitenderera so hazvisirizvo rega tikubatsire mbicha iwewe uri kunzi mukadzi uyu haana chaakabuda nacho zvipfeko zvake zvese kutorwa ita amai atakateerera tese vedare mukuzvidzwa haana chaakabuda nacho sanza nemapuretse ake zvese ukuti wakatora ukaisa moto ari kupfekei nhasi mudzimai zvakaitika pamweri pedare mwana wake mukomana ndiyakutera wandakasara naye pindura mubvunzo zvanzi aiwa ndaitumiwa kuti atore mamesej azvino shamari hausi kupindura zvandiri kukubvunza pano kana vadare vese vakateerera vanogona nhau ndo vari zvedare rineri vese vakateerera ndati zvamakasiyana nemudzimai achienda achibuda asina zvinhu zvake iwe kutaura kuti muna mapuresi nembatya dzemunina wake akafa asi zvatiri kutaura tiri kutaura nhasi ari kupfekei wakasiya zvinhu zvake zvese achibuda achienda kumba kwavo asina zvokupfeka ari kupfekei nhasi akatakura 3000 ndoye ari kupfeka 3000 ndinangobvunza chinhu chekuti akaitanda kundibvunza kuti inini zvamabva pambapa inini makazombodzokere kuda zvinhu zvii sina kudzokera inini ndakangopakanengena tiri kupolisi ndichimudzosera mari ndopaakabvisa mashoko ekuti hakuna chinhu chiri kubuda saka inini ndakati ndikaenda ikoko kunozonoita noisi sezvo kwanga ane mukadzi ndopandikabva ndangoti kuti ndiende ikoko ndaizvonosvika ndichiita noisi saka ndikabva ndangoikwidza kupi ndopandaka ndatega ndikwira kudare ngondibatsira kuti inini kuti ndiende ikoko tainosvika tichitadza kuwirira
Saka iwe shama ndira kuti kubvunze kuti iwewe amai ava vaya vachida zvinhu zvaone vape. Vakanifonera pandakabva Ndati vakauya vachikutsvaka Shona mani. Haisi nyaya yeshona zvinokuisa kuti iwewe wanyorerwa zvokutaura. Saka zvawanyorerwa manje hausisina mumusoro. Musoro masara chidembe chide manje. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Ko Christmas yasvika yasikana gore rese tiri pano todyira futi Christmas pano. Ingazvanyasikana. Ini ndakatokukone munin'ina wangu. Zvinondashaya kana wakusira pamba. Munomboziva kuti nharaunda yedu imbavha. Mbavha dzarura. Isu pano takatodaidza magati eZC Security. Ndiwari kutosara akatichengetera musha wedu panapa. Zvekutoti kana uchitoda izvozvizvi kuti usare wakachengetera pamba pako unotovafonera izvozvizvi pa 0773 919 073 vanouya. Zvinoisi zvakutodaka imimi mbinga isana mai mumu tingazoiwane pimari yekuvabhadhara. ZC Security izvozvizvi ine maspecial offer efestive season yatiri. Zvekutoti kutovabata izvozvizvi aiwa mitengo yawo yakanakisa kani yakanakisa. Saka rega ndibva ndatongonofona izvezvi ndinodyawo Christmas nehama. Vabate kani mai munhu. Hamai peshe uchiri pano? Tichiri pano tandadoa. Gitara negitara here naiba peshe. Unoziva pamba panapa tiri kusiya paine ZC Security. Kana uchisiya pano paine ZC Security unoenda kunhu kwako kwese uchifara ukasununguka kuti pamba pari right. Wapowa sarupu here nagadhi. Hapana kana problem boss vanonakidza this Christmas. Alright. Saka ndinenge ndibva ndatonofonawo izvezvi. Dai matokasika kuenda boss tokudaidzirai gadhi akakusecha yawe. Nei baba peshe. ZC Security. Stay secured. Stay assured. ndinokubvunza kuti iwewe vakauya vachitaura zvinhu zvavo unovapa here? Unovapa? Regai tichipedze nhau dzinotorera nguva. Amai zvinhu zvenyu zviri kumba kwake. Kusanganisira nemota yaakanditengera paValentine as a Valentine present akaitengesa. Akaramba naye akatota kuti mota handikupe ende bhuku remota raitiwe muzita rangu. Hombe yaive muzita rake. Saka yangu akaitengesa. Tatanga kuedza neipapo. Iyo yemota munomati itonge. Kana ichinge iri muzita menyu achiramba nayo endai munomhara kumapurisa kuti makabirwa mota. Munoiwana. Tiri kuda isusu mbatya dzenyu zvokupfeka zvese zvamataura kuti muzwane. Ndo zvatoda kuti munopohwa nei. Ende hatidi noisipo. Muda unotora musonika. Nenge ndakuvugana nababa kuti ndichitransport. Kana pakati pewiki pakundokwanisa. Iwe zvinhu zvake zvese zvaari kuda zvipfeko zvake zvaunoziva kuti zvake including mbatya dzemunin'ina wake dziripo ikoko hadzigare newe ugare nezvinhu zvakadai. Zvinhu zvese izvo zviri pamuridzi wazvo hatitaurira. Nyaya yokutaura yemari inyaya iri yega. Kana wazofunga iwe kuda kukwira dare iri nyaya dzemari inyaya dzakasiyana. Uyo akwira dare achiti ndikuda zvimidziyo yangu yakasara kumba yakadii. Zvomukadzi ari kumbongo hazvidewe neni mama. Chamurikuda muruda chii? Mudziyo. Hatiti? Saka mudziyo ndo yatiri kuti iende inotorwa. Amai vako vari kuita. Kauye pamberi. Mauya nayo. Mauya nomunin'ina. Amai muroora wenyu kauye. Kakuwirirana kanenge kari kunetsa. Saka nyaya iripo ndeyekuti muroora akuita dare kuti ari kuda kuti apiwe midziyo yake zvipfeko zvake zviri kumba. Saka dare rino raakupa mvumo yokuti muroora achiuya kumba atore tunhu twake twese. Imi musagare netunhu twemunhu asiri pamusha ipa. Zvaada kutakura tunhu twake zvinhu zvakanaka. Imi munotiwo kuti ndakamuudza akamusendera meseji ndikati uya utione zvinhu zvako zviripo tiripo tiraregano
saka imi muripo kusvika rini? Inini ndiripo kusvika mangwana ndikudzokera. Mukudzokera. Taitika Ndakauya ipapaya ndikadzokera ndikadzoka futi. tati iye zvino zvamuripo saizvozvo mangwana. Muroora auye kumba muri. Auye ndiripo atore zvinhu zvake ndiripo. Atiwainzwa. Atiri noise uripo imi mukuru apa. Hai ndiripo inini hakuna noise chaidzo. Tora mudziyo yako yese mangwana utakura mudziyo yako tisazonzwa chimwe chinhu. Tozoda kuziva kuti mudziyo yatakurwa. Tozoda kuzviziva kuti watora mudziyo yako waitika. Ati ndizvo.